muchinjiko mutsawandiwana abonda jekeserwa kupenya kwa Jesu Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumavute awo Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko ndorinda ndoimba dakara ndizosvika iyo kwerwizi Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese Murapi mkuru uripo wemutsandiye Jesu anofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvitadzo zvasunungurwa inzwa izwi ra Jesu fambanyi naye kudenga tigereko na Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu mbiri kunyenye ya Mwari ndinodawira Jesu ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake
Jesu, zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita raJesu, moyo wangu wanyaradzwa ngezita raJesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu ndeJesu, apo iye achauya nembiri neupenyu, tichafara kutaura ruponeso rwaJesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu ndeJesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu ndeJesu, Jesu ndeJesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu ndeJesu, Jesu ndeJesu, Jesu ndeJesu, Jesu ndeJesu. Kazi wayo wana wa Mwari, tinofara kusangana zvekare pazuva ranhasi tichidzidza shoko raMwari. Nhasi tine chimwe chidzidzo chandinotenda kuti chinokosha zvikuru panguva ino yatiri yelockdown nekuda kwecoronavirus, chirwere chasunga nyika yese. Saka nhasi toda kutarisa nyaya iyi, mhando yezvirwere. Ndo yatoda kutarisa mhando yezvirwere tichitarisa mukati meBhaibheri. Totarisa nhasi atingati masources ezvirwere. Tatarisa ipapo toona basa raKristu pakuporesa. Tatarisa ipapo toda kuzotarisa basa remunamato, tobva tanamata. Ndo nyaya toda kutarisa pazuva ranhasi. Ndine idi rekuti tose tichabatsirika mukati mechidzidzo icho takatarisana nacho. Zvinokosha kuti tinamate takutanga. Ngatidzore uso wedu kwauri ikoko. Baba vari kudenga, tine chidzidzo chinokosha zvikuru, chidzidzo cheurwere. Tidzidzisei kuti zvirwere izvi masources acho chii, uye Jesu anouya papi, basa remunamato chii. Tinokumbira muzita raJesu, amen. Tichaverengerwa kutanga Deuteronomy chapter 28 verse 20 to 30. Ativerengerwe itinzwe. Verse 20. Jehovha uchatuma pamusoro pako kutukwa nokunyonganiswa nokurangwa pazvose zvaunobata namaoko ako, kusvikira waparadzwa, uye kusvikira wakurumidza kupera, nekuda kwezvakaipa zvaunoita zvawakandisiya nazvo. Jehovha uchakunamatidza denda kusvikira akupedza
kunyika yauchaenda kwaunoenda kuti ive yako. 22. Jehovha uchakurova norukosoro nefivhiri nekupisa kwomuviri nokuvaviswa kwazvo uye nokushayiwa mvura nenyunje nokuvhuvha izvozvo zvichakutevera kusvikira waparadzwa. mira ipapo tiri kutarisa bhuku yaDheuteronomio. Mwari achiudza Mozisi zvaifanira kungwarirwa navana vaIsraeri vapinda munyika yeIsraeri, munyika yeKenani. Ukatotarisa vhesi 15 inoti, asi kana ukaramba kuteerera mirayiro iyi yandokurayira nhasi, izvi zvichaitika kwauri. Ende pachitsauko ichi pane kutukwa macases neurwere. Ende panapa Bhaibheri kuedza kutsanangura kuti kana vana vaMwari vakasateerera mirayiro yake, hezvino zvichaitika. Pari kunzi Mwari achatuma mhando idzi dzematenda. Pataurwa panapa kukosora, fivhiri kana kuti fivha, kupisa kwomuviri, kuvaviwa, kuvhuvha, nyunje, kushayiwa mvura. Verengai zvekare vhesi ya 27 na 28. Jehovha uchakurova namamoto eIjipita namaronda nemhezi nokufunuka zvicharamba kupora. 28. Jehovha uchakurova nokupenga nokupofu uye nokukanganiswa kwomwoyo. Very good. Muchaenda pana Job chapter 2 ndopa muchaenda ipapo. Saka ndiri kungoda kuti uone mhando yezvirwere. Saka tati kudi rukosoro, fivhiri, kupisa kwomuviri, kuvaviwa, kushayiwa mvura yatingati dehydration, nyunje, kuvhuvha. Nobva panzi kune mamota eIjipita, maronda, mhezi, kufunuka kwomuviri, zvikanzi kupenga, upofu, kukanganiswa kwemwoyo, mastress nemadepression. Panapa pari kupiwa range yezvirwere. Now ngatitarisei mukati meBhaibheri. Zvirwere zvinobva kupi? Apa taudzwa kuti iye Mwari anogona kurova vanhu nemhando iyi yezvirwere. MuBhaibheri mune zvimwe zvirwere zvakaita makumbo. Pane vakarwara nemakumbo. Zvirwere zvakaita maperembudzi. Pane vakarwara nemaperembudzi. Nedzimwe mhando dzakawanda. Zvimwe zvaiuya nemhaka yekuti vanhu vaMwari varega kuchengeta mitemo yaMwari. Saka Mwari iye ega anogona kuzarura mhando iyi yezvirwere. Asi regai nditi, ko kuvana vaMwari vanonamata kuna Mwari, sei zvirwere izvi zvichiuyawo? Zvinenge zvakubva kupizve kana vana vaMwari vachinamata? Job chapter 2 tiverengerei verse 4 to 7. Tiverengerei. Verse 4. Satani akapindura Jehovha akati, ganda rinosibwa neganda. Ndizvozvo. Zvose zvaanazvo munhu ungazviisira upenyu hwake. Asi tambanudzai ruoko rwenyu zvino, murove mapfupa ake nenyama yake. Ipapo uchakushovorai pachena. Right? 6. Jehovha akati kuna Satani, Right? tarira iye uri paruoko rwako, asi woga urege upenyu hwake. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha, Teerera, akarova Jobho namaronda akaipa kubva patsoka dzake kusvika pamusoro wake. mira ipapapa. Hatarisei mhando yeurwere. Pari kuita hurukuro
pakati paMwari naSatani. Satani ari kuti kuna Mwari, munhu zvimwe zvese haana dambudziko nazvo. Problem yemunhu inomuka kana ganda rake ratsunyiwa. Saka ari kuti ganda rinotsiriwa neganda. Munhu angatengesa zvose zvaainazvo kuti adzose utano hweganda rake. Saka rovai Jobho nemaronda, iye achakushorai. NdiSatani ari kuudza Mwari, ari kuti Mwari varove Jobho nemaronda. Nobva Mwari vapindura vakati, alright, Jobho ndaakumisa muruoko rwako iwe, asi urege upenyu hwake ainawo. Enda unoita zvauri kureva izvi, asi asafe. Bhaibheri nobva rati pavhesi ya6, zvino Satani akabva pamberi paJehovha, kureva kuti vakaparadzana. Satani ndokuenda kuna Jobho. Vhesi ya7 nobva yati, Satani akarova Jobho nemaronda kubva kutsoka kusvika kumusoro. Saka zviri pachena kuti denda rakawanikwa Jobho anaro harina kubva kuna Mwari, rakabva kuna Satani. Saka here is another source yekurwara. Satani pachake anogona kupa munhu urwere. Ende ndoda kuti ubate chinhu ichi, munhu waMwari. Mhando yeurwere hunogona kupiwa naSatani. Panapa tine maronda anobva kutsoka kusvika kumusoro. Angangotangire muruoko, angangotangire kumusoro, angangava emudumbu. Satani anogona kukupa urwere hwemaronda. Tatajaira kuti Satani ndewe mweyo tsvina nemadhimoni. Ndeimwe mhando iyo, tichaiona iyoyo. Asi panapa ndoda kuti ubate kuti Satani anounza urwere hunogona kutopiwa zita nadokta. Measles, chakuti, waita ningi, type. Scientifically inogona kutova nezita, asi source ari Satani. Ndoda kuti ubate point iyoyo. Saka Satan is source. Luke chapter 13, tuerengere Luka 13, muri kuerenga verse 11 to 13, then verse ya 17. Toda kunzwa kuti panoti kudii. 11. Zvino tarirai, kwaivepo mukadzi waive nemweya wourwere makore ane 17. Right? Wakanga akafunyana asingatongogoni kusimuka. 12. Jesu akati achimuona, akamudana akati kwari, mai, wasunungurwa paurwere hwako. Right? 13. Akaisa mavoko ake pamusoro pake, akatasanudzwa pakarepo. Right? Akarumbidza Mwari. Very good. Verse ya 16 na 17. 16. Zvino mukadzi uyu mwanakomana waAbrahama, wakanga akasungwa naSatani makore ane 17. Right. Hazvaifanira kusunungurwa nomusi weSabata pachisungo ichi here? Very good. Saka Jesu ari kuti mukadzi uyu taudzwa mhando yeurwere. Hanzi urwere hwaivapo, akanga akafunyana, kureva kuti maoko nemakumbo zvakanga zvisingagoni kutwasanuka. Akanga aine urema mumaoko nemakumbo. Most likely muviri wese waidavirira to this type of disease. Saka pari kunzi panapa akanga akafunyana, akaonyana, asingagoni kutwasanuka. Zvikanzi urwere urwu hwakanga huinaye for the past 18 years, 17 amakore huinawo. Nomba Jesu auya kwaari akati, mai, masunungurwa paurwere uhu. Nomba Jesu ati, ko mwana uyu mwanasikana waAbrahama anga asingafaniri kusunungurwa paurwere hwanga akasungwa naSatani
for 18 years here. Eino imwe mhando yeurwere unopiwa naSatani. Imhando yekufunyana. Urema haakwanisi kutwasanuka kufamba kana kuita zvinoitwa nevamwe. Ndiani akonzeresa? NdiSatani. That is another type yeurwere. Atisiyei papa. Andei pane imwe zvekare Mateo 17. Mateo 17 muri kuerenga verse 14 to 16, then verse 21. Tiverengerei. Verse 14. Hongu. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, mumwe munhu akauya kwaari akamupfugamira akati, 15. Right? Ishe, donzwirai mwanakomana wangu ngoni, Right? nokuti une zvipusha, unotambudzika kwazvo. Nokuti kazhinji unowira mumoto, kazhinji mumvura. 16. Ndakabuya naye kuvadzidzi venyu, vakasagona kumuporesa. 17. Verse 21. Verse 21. Hongu. Asi rudzi urwu runongobva chete nokunyengetera nokuzvinyima zvokudya. Mira ipapo. Saka panapa pari kunzi pakauya vamwe baba kuna Jesu, vaive nemwana wavo aive nemweya wezvipusha. Saka mhando yeurwere yakonzereswa nemweya. NdiSatani akonzeresa. Ende chii chiri kuitika? Ane zvipusha. Mwana uyu aipupuma furo mumuromo, otsenga rurimi, right? Ogwina semunhu akuda kufa, obva akunguruka achiinda mumvura kana mumoto. Ndo yaive type yeurwere yaikonzerwa naSatani nemweya wakaipa. Nomva Jesu ati iyi type iyi, kureva kuti kune type dzeurwere. Iyi mhando iyi inoda kunyengetera. Atisiyei papa. Luka 8 verse 26 tiverengerei. Luka 8 verse 26 tiverengerei papo. 26. Hongu. Zvino vakasvika kunyika Gerasa. yavagarasa, yavakatarisana neGarirea. Wakati achibuda mugungwa panyika, Achibuda mugwa panyika. mumwe murume weguta akasangana naye, wakanga ane mweya wakaipa nguva huru, wakanga usina kupfeka nguo, asingagari mumba, asi mumarinda. Mira yenyu papo, muenda pana Mateo 4. Hei neimwe type yeurwere. Ndofunga waitomuziya ndiRegion. Pari kunzi panapa Jesu achibuda mugwa muchikepe maaive achisvika panyika yavaGerasa, pakabuda munhu musango akauya kuna Kristu. Zvikanzi munhu uyu aive nemweya yakaipa mizhinji 1, uye mweya iyi yanga isingamutenderi kupfeka hembe 2, number 3, anga asingagari kumba asi kumarinda. Kaverenga pazasi panoti aitora mabwe achiputsa, otora zvimedu zvinenge zvaputsika, zvinenge zvakatesva, ozvicheka achizvimwa ropa. Ndo yaive type yeurwere uhu, asi still waikonzereswa naSatani. Saka Satani anogona kukonzeresa maronda. Satani anogona kukonzeresa kuunyana. Satani anogona kukonzeresa zvipusha. Satani anogona kungoita kuti munhu pfungwa dzirashike, ogara musango. Imhando yeurwere. Ngatisiyei papa. Jesu aiporesa mhando ngani dzezvirwere? Mateo 4 verse 23. Ativerengei papa. Mateo 4 verse 23. Hongu. Jesu akapota neGarirea rose, akadzidzisa mumasinagoge avo, achiparidza ivhangeri youshe, achiporesa hosha dzose namarwere ose avanhu. Mira ipapa. Pari kunzi Jesu akapota Garirea rose. 1, aidzidzisa vanhu. Saka vanhu vanofanira kudzidziswa shoko raMwari even vachirwara. 2, aiparidza vhangeri yeushe. Tofanira kuzivisa vanhu
kunaka kwaJesu akafa pamuchinjiko, kusunungura, kuporesa nokuponesa. 3, aiporesa. Saka a complete package yaJesu, kana takatarisana neurwere, anofanira Jesu anoda kudzidzisa vanhu, Jesu anoda kuponesa, then Jesu anoporesa. Ndo basa raitwa na Jesu Kristu. Isaiah chapter 61 verse 1, 2 na 3. Terengere ipapo. Verse 1. Yes. Mweya washe Jehovha uri pamusoro pangu. Right? Nokuti Jehovha wakandizodza kuti ndiparidze unyoro mashoko akanaka. Right, regai tiende one by one. Hanzi mweya uri pamusoro pangu, nokuti wakandituma kuti ndiparidze mashoko akanaka. Saka rimwe basa remweya mutsvene kuparidza vhangeri, the good news. Andei? Wakandituma kuti ndirape vane moyo yakaputsika. Mweya waMwari anoda kurapa vane mwoyo yakaputsika, stressed and distressed and worried. Mweya waMwari anoda kurapa vakadaro. Next. Ndiparidzire vakatapwa kusunungurwa, nokune vakasungwa kuti vachazozarurirwa. Mira ipapo. Kuparidzira vakatapwa. Chii chinotapwa? Kune kutapwa kweslave trade. Hakusiko kuri kutaurwa panapa. Ikoko ndekumwe. Tiri kutaura kutapwa nezvivi, kusungwa nezvivi. Ndokuri kutaurwa panapa. Akandituma mweya waMwari, akauya kuzoti vakatapwa nezvivi vasunungurwe, nekuti chitema urwere husingarapiki kun'anga kana kuhospitari, urwere hunoda mweya waMwari neshoko raMwari. Zvikanzi akanditumawo kuti ndisunungure, ndiregedze vakatsikirirwa. Pedzisai vhesi iyoyo. 2. Kuti ndiparidze gore rengoni dzaJehovha, nezuva rokutsiva raMwari wedu, nekuti ndinyaradze vose vanochema. Chimirai ipapo moenda pana Isaiah chapter 38. Saka pari kunzi Jesu kana akasvika pane vanhu anoda vhangeri rinosunungura kubva muchitema, rinodzura munhu kubva mune chakaipa. Jesu anosunungura vakatapwa nemwerima. Jesu anoregedza vakatsikirirwa. Pandiri kutaura ndoziva kune vamwe vasingatorari nemhaka yematsikirira chaiwo, anotadza kurara mumba make. Jesu anoregedza, anosunungura kutsikirirwa kwese kopera, worara hope dzakakwana. Vari distressed, vari stressed, vakasungwa nemweya tsvina nemhando dzazvo, Jesu anosunungura. Hatisiyei papa, hatinzwei basa remunamato. Teerera, vanhu vanotaura pastor tinamatirei. Ndandaendawo kuna pastor wangu kuti andinamatire, ndiri kurwara. Ndoda kuti unzwisise basa remunamato kuti nderei zvikuru takatarisana neurwere. Tiri kuverenga Isaiah 38. Pana mambo Hezekia akanga arwara. Toda kuona kuti chii chakaitika ipapo. Tiverengerei kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi 5. Ndinenge ndichikuudzai. Verengai. Verse 1. Zvino namazuva iwayo Hezekia akarwara, akasvikira pakufa. Muprofita Isaya mwanakomana waAmazi akasvika kwaari akati kwaari, zvanzi naJehovha, rayira nhaka yako, nokuti uchafa, haungararami. 2. Ipapo Hezekia akatendeukira kumadziro, akanyengetera kuna Jehovha. Right? Akati, Dorangarira henyu Jehovha, kuti ndakafamba pamberi penyu nechokwadi. nomoyo yose. Right? Ndikaita zvakanaka pamberi penyu. Verse 4. Hezekia akachema kwazvo. Yes. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna Isaya richiti, Right? enda unoti kuna Hezekia, zvanzi naJehovha Mwari wababa vako Dhavhidhi, ndanzwa kunyengetera kwako, Right? ndaona misodzi yako. Right? Makore ane 10
10,5. Tarira majamba, tarira ndawedzera. Tarira ndawedzera mazuva ako makore ane 15. Mira ipapo, endai pa verse 21. Verse 21, iverenge itinzwe. Verse 21. Zvino Isaiah wakanga ati. Ngavatore bundu remuonde inamire pamota. Ipapo uchapora. Very good, maita basa mira ipapo. Muchaenda Jeremiah 46 na Deuteronomio. Panapa pari kuti Hezekia arwara ne urwere Mwari vanoti kuna Isaiah ndaunomutaurira kuti uri kufa aungararami. Isaiah ndokunomutaurira zvanzi naMwari uri kufa aurarami. Nomba Isaiah buda ndokutanga kuenda. Hanzi Hezekia akapinda mumba make, nomba atarisa kumadziro, nomba atanga kunyengetera achichema kuna Mwari. Dorangarira henyu Mwari zvakanaka zvandakakuitirai neimba yenyu. Hanzi akanamata kwazvo. Zvadaro vhesi rikuti iro shoko rakadzoka kuna Isaiah rakati dzokera kumba kuna Hezekia. Anamata, ndanzwa kunyengetera kwake. Bata point iyoyo zvikanzi umutaurire kuti ndanzwa kunamata kwako, number 1. 2, ndichawedzera pamazuva ako makore ane 15. 3, ipapo uchapora. 4. Saka tikutarisa basa remunamato. Murume ari kurwarawo ende tirikuona kuti chaimurwarisa imota raiva pagumbo ndoranga rakuda kumuuraya, ndo urwere hwaive naho. Sosi yacho hatisi kuziva, akanga achirwara. Right? Chii chinoitwa nemunamato? Number 1, kana kwanamatiwa, whether uri kuzvinamatira kana kuti uri kunamatirwa, chekutanga munamato unofanira kukuwedzera mazuva eupenyu. Kumbira kuna Mwari, ndiwedzereiwo mazuva eupenyu. That's number 1. Number 2, munamato unofanira kudzisa simba rekuporeswa. That's number 2. Simba rekuporeswa. Number 3, munamato unofanira kutendera mishonga ingashandiswa nana chiremba kushanda. Nekuti tiri kuona kuti akawedzerwa 15 years. Awedzerwa 15 years. Nomba Mwari vamuporesa. Number 3, vakatotora mishonga maonde. Ndoa vakatora kwakumatsemura kwakunoisa pamota, kwakubhandeja. Maonde anosveta utachiwana hwese. Mukuru uyu akabva apora. Saka kana kunamata, kana kunamatira munhu anorwara, sakanganwa kuti Mwari kana mahwira muronda wenyu mutsa nenyasha, mwamubatsira muwedzerewo mazuva eupenyu. Nokuti hazvibetseri kupora asi wakatarisana norufu. Unogona kufa even pasina kurwara. Saka panoda kuwedzerwa mazuva eupenyu. Number 2, Mwari tokumbira kuti muporesei. Number 3, pane mishonga inogona kushandiswa nana chiremba kana chikafu chaari kubikirwa. Zvese ngazviiswe simba rekurapa rinobva kwamuri. Kana wadaro munamato washanda zvizere. Haisi nyaya yekungokumbira kupora musina kukumbira kuwedzerwa kweupenyu. Ndo basa remunamato, whether uri kunamata wega kana kunamatirwa. Verse 21 yaburitsa pachena kuti Bhaibheri rinokoshesa kushandiswa kwemishonga yakaidzwa, yakatestwa, yakatsvakurudzwa, ikaonekwa kuti inoshanda, kwete zvese. Jeremiah 46 verse 11 tiverengere ipapo. 46 verse 11 verenga ipapo. Verse 11. Yes. Kwira uende Gilead. Right? Undotorako muti weBhasamu. Right? Iwe Man, mhandara. mukunda weIjipita. Iwe mhandara mukunda weIjipita. Wawanza mishonga mizhinji isina maturo. Right, mira yenyu pa. Moenda pana Deuteronomy chapter 8 verse 4. Pari kunzi china Jeremia. Dambudziko reurwere wako, enda unotora Bhasamu. Chirungu chinoti the balm of Gilead. Hanzi
mhando iyi yemushonga yairapa zvirwere zvatadzikwa navakuru. Ndozvayaita mhando iyoyo, yaiporesa, ndoyakanzi aende. Saka mubhaibheri tiri kuona kukosheswa kwemishonga nekukosha kwekunyengetera. Kana wadaidza vakuru vekereke, angava mufundisi, angava bishop, angava reverend, wawadaidza, ziva achanamata kuti usunungurwe mukunamata kwake. Achakumbira kuti mazuva eupenyu awedzerwe, simba rekuporesa ridzike. Iwewe usaende kuna Jesu, ureurure zvivi, ukangamwigwe, uponeswe, then mushonga woita basa rawo. Mushonga woita basa rawo. Matimbotarisai, kana munamato wanamatira izvi unenge wapedza here, unenge usati wapedza. Deuteronomy chapter 8 verse 4 tiverengere ipapo. Verse 4. Yes. Nguva dzako hadzina kukusakarira, netsoka dzako hadzina kuzvimba makore awa 40. Right. Rimwe basa remunamato, kana munhu murwere achinamatirwa, seri kwekupora, anofanira kuzonamatirwa for security and preservation or protection. Tadzidza masources eurwere even kuvana vaMwari. Taona Job, muranda waMwari, achirohwa naSatani nemaronda. Taona mudhara uya aive nemwana wake. Taona mwanasikana waAbhurahama aive akaunyana. Taona mhando idzi dzese dzeurwere. Vana Region tingade tataura mhando dzakawanda dzeurwere. Ose mhando idzi Mwari akuitira nyasha. Unofanira kuzonamatirwa for security and protection. Inzwa munhu waMwari, point yandoda kutaura iko zvino ndeyekuti zviri pachena kuti kune urwere hunouya naturally nemhaka yekuti ndadya zvisingadyiwi, oro ndafema mhepo yakaipa. Right? Izvozvozvo urwere hunongouya. Right? Kudya kana kufema mhepo yakaipa, oro kuti wabayiwa kuda nezvinobaya uchifamba musango, zvinounza urwere, gumbo rotoita mota, kana kuti kuda warumwa hwako nenyoka dzemusango, zvinounza urwere. Imhando dzeurwere izvi. Nobva taona kuti pane urwere hunouya nemhaka yekuti ini newe hatina kuteerera Mwari. Imhando dzeurwere dzinogona kutouya nekuda kwechikonzero. Tanga tiri right mazuva esaya, asi patachallenjwa neshoko raMwari tariramba, hatidi kurirarama. Mwari ozarura mhando yezvirwere sekuverenga kwataita kuna Deuteronomy. Taonawo kuti kune mhando yeurwere inounzwa nemwerima naSatani pachake. Nditi uri kuona manje kuti kana zvana Satani nemwerima nemadhimoni zvinoda munyengetero. Hakuna dokta ane simba rekudzinga Satani nekubaya jekiseni. Hakuna zvakadaro. Satani anodzingwa nekunamata, nekukumbira Jesu kuuya muupenyu. Ndo madzingirwo anoitwa Satani. Kana Satani aenda, mishonga yochishanda, nekuti simba rinobata nyama panenge pasina. Ndo kukosha kwemunamato. Ndinoteera kuti wazvinzwa. Nobva zvanzi pana Deuteronomy chapter 8. Iwewe pari kutaurwa Israeri, makumbo ako haana kuzvimba, hembe dzako hadzina kubvaruka, bhutsi dzako hadzina kusakara for 40 years. Zvazviri kureva ndezvekuti for 40 years vana vaIsraeri vanga vakachengetwa. They were protected and preserved. Hakuna akarwara kune vese vakafa murenje yaremusikanzwa yavo. Otherwise vese vakararama neutano, vachinwa mvura nemana yaibva kudenga. Uchaona kuti iko vana vaIsraeri vaive mukuchengetedzeka kunobva kuna Mwari. Zvakadaro zvekuti vanhu vari kufamba murenje mudesert, munopisa zuva mune majecha, hakuna makumbo akazvimba, hakuna hembe dzakabvaruka. Why? Because mweya waMwari anogona to preserve
munhu ari muutano. Inowo kuti ndiri kutaura izvozvi kune munhu atone 40 years 50 years asati apinda muhospital, very possible. Vamwe vachirarama nemapiritsi, iwe hauna nothing, uri kurarama. Why? Because masikirwo awakaitwa, the body was commanded to deal nezvirwere. Moso tikachengeta mirayiro yaMwari, mirayiro yeutano, Mwari vanotichengeta. Zvikurusa tikanamata kuna Mwari anotichengeta. Saka wana waIsraeri zviri pachena kuti iko pa 40 years kamwana kakabva kaine 2 years kuEgypt kakasvika kane 42, akanga kasiri kupfeka bhutsi ye 2 years kaka kupfeka ye 42 years, kureva kuti bhutsi yaikura iye achikura, hembe dzaikura iye achikura, hakuna chakachinjwa. Kwakusina Truets naEdgars, kwakusina mupedza nhamo, kwakusina zvese izvi. Airarama akadaro naidzodzo Mwari akapreserva, akachengeta. You need that protection, that preservation. Inzwa muranda waMwari, panguva ino ndoda kuti tinamate. Takuimba rwiyo rwatichaimba murapi mukuru wemutsa ndiye Jesu. Tichiimba rwiyo irworwo, dzamisa ndangariro. Ina handizivi mhando yeurwere wauri kusafa, handizivi mhando yekurwara kwauinako, iwe ndiwo unoziva. Iwewe uri pauri papapo, inzwa munhu waMwari, kuda source yeurwere ndiwo wakakonzeresa nekusateerera shoko raMwari. Kuda zvakangouyawo, Satani akapoera muupenyu hwako, ukangoona wane rimwe denda riri kunetsa kupora, watraya zvese, ina handizivi. Kuda ndezvawakadya, kuda wakashinhirwa nevakakushinhira vakakupa zvimwe zvinhu zvisingaite. Muimbi ari kuti murapi mukuru wemutsa ndiye Jesu. Zita rake rikudzwe, zita rake ritendwe. Iye Jesu, zita rake ngariimbiwe. Jesu ega, iye Jesu, nokuti hakuna rimwe zita ratakapiwa kudenga kana pano panyika ratichaporeswa naro kusiya kwezita raJesu. Pandiri kutaura vamwe misodzi vari kuchemedzwa necoronavirus, yatora hama dzavo. Vamwe inoto BP, vamwe stroke, vamwe sugar, vamwe cholera, vamwe diarrhea, vamwe typhoid, nezvimwe zvirwere zvatisiri kuziva sosi yazvo kana kwazvakabva nako. Panodiwa zita raJesu, panodiwa zita ramuponesi. Inzwa mudiwa, teerera kuimba kuri kuita muimbi, panodiwa zita raJesu. Zita rake rikakudzwa muupenyu hwako, zita rake rikaimbiwa muupenyu hwako, zita rake rikataurwa mukati mesituation yauri, zita raJesu ukavimba naye, ukazvisarenda kwaari, ukazvipa kunaari. Iye Jesu, tadza ndinoda kunzwa ita raJesu, ndivyo wangu wanyaredza nezita raJesu. Zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe. Tinoda kunamata newe mudiwa. Handizivi situation yauri, handizivi misodzi yako, handizivi zvakutambudza, zvatambudza mwana wako, zvatambudza hama yako, zvatambudza mudzimai wako, akarara panhoo. Uyambirine neupe, tichafara kutaura ruponeso raJesu. Zitawo, zita rake ritendwe, o zita rake rikudzwe, o zita rake oroimbwa, Jesu ndeJesu. Takunamata. Baba wekudenga, Ishe wanoera,
Mwari mukuru, imi munonzwa kunyengetera. Makanzwa Hezekia anyengetera. Makanzwira baba vaya vaive nemwana aive nezvipusha. Regioni makamuona mukaona kuti hapana anomunamatirawo, asi makamunzwira urombo. Imi Mwari, Job pachake makamubatsira. Pazuva rekupedzisira makarapa muviri wake. Nhasi tarirai mwanasikana wenyu, tarirai mwanakomana wenyu, tarirai muranda wenyu atambudzika, arwadziwa. Even mhuri yake haisina kana zano, havachazivi kuti voita sei naye. Ari kuuya kwamuri, zita renyu rikudzwe. Ari kuuya kwamuri, zita renyu ritendwe. Ari kuuya kwamuri, zita renyu riimbwe. Imi makudzwa mukuporeswa kwake. Inzwai Mwari, pane anorwara, pfuurai nepo. Pane arwadziwa, pane atambudzika. Sunungurai vakasungwa, regedzai vakatsikirirwa, nyaradzai vanochema. Vamwe vanga vakurambwa nehama dzavo sana Regioni, vatadzikwa, hapana achada kugara naye. Akusema muwirei wourombo paakateera munamato uyu. Shewe kudenga, tarirai kutenda kwake, mubatsireiwo pakutenda kwake. Haazi here mwanasikana waAbrahama, for 18 years akasungwa naSatani. Dai mamusunungura, musunungurei muzita raJesu tinonamata. Amen. Shakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta. Shakanaka kuwayo nguva yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema. Zvese tinozviisa pamakumo ake. Orapawa kaneta. Shakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta. Shakanaka kuwayo nguva yekunamata kuna tenzi panobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso orapawa kaneta. Shakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta. Shakanaka kuwayo panguva yemunamato tinomusi